time akabata ndiani chini icharkwenda nechinu ndiani tauleneni Zimbabwe akana sound yako ya popa wa Facebook share page ofondela the Zimdancehall Overdrive awaizia abata ngoma Libho ande Libho official mujanzo kuti ndakufamba nemabodyguard imota ibisi na madigadi make it up like 7 sira vana future nekugadzira pensheni kupisa pa GN cause God given zvinhu zviri hazard zvaive muiteni ndipeiwo ivari bottom garden sina furukutu askachive zvekulanzani I know vanoheta vondiroya vari 11 fly over England chidonera kusweden ndopindura makwesheni Lord of the trigger man born not weaker everyday meditation flux and sicker bullet go come there fast and quicker man a real bad man not a licker me never gonna snitch me is a life giver money have fluent is a life like a river bad man a try stop we but we say never we style a go beat them but them a go catch it like mauto handishike zvinotyisa ndototyisawo kana baba vangu notondityawo vazhinji kuchikoro waindidzidzawo kwapera game ndobvozonditadzawo muhombe ndiri muhombe kwete zvekutaura kwete ngavasandibate vanditsvete akonangale ngoma gadijese chimuti tisine nzungu namaputi matsaga aya ari kuti maluminati ngoma dzangu dzarira seputi 24/7 patuti tanamani yakati libva uya umhanye chibhiti ndakangosvika ndikabva ndati kugarira kunge siti ngoma ndairova chichititi tindakaloka mumasviti real alligator step on them like vendetta me and intimidator me and instigator the bad man a greater you can call me later higher than this paper them get la rob me 10 later it's a 5 mari per budget ngoma nenge dziri kutotati dzinenge dzichinaka unge yogati vaudze chatipolisha kunge yogati mauto tinenge tapindira garaika zvenyuma tingwarira chaboilisa mvura andovaundura ipapo mauto tenge taparira saka ndati tosangana musuwa 6 muchationa tune tumatrix tumabhebhi tumanyama hanzi tumachicks ndiri mangoma takabva nawo kuganyaufu murume mutema hasi mutsvuku zviri zvenharo anofura mabhuku assignment akaita natuku mndaratuku vakakita vatibva kumabhuku bosi kumako ndivo sabhuku mako izanjekana shuku ndiro shuku ndakarova bhandana kana dhukuwo raiti tatanga imwe nyaya handiti kala zitongoti ndiye mubhanditi but enzo askumira mahiti musaruko vari kurwisa mabhiti This me today and you not see tomorrow Kapasha head a bus splash out tomorrow deep like a ocean me no be a bit shallow me set the trend them follow can me run the town them can pull me down me at the to go the town that one a danger zone big man's a big man you can style the done me tell you say me in a my own extra bad yetifa begaisi takanonoka muomwa muna mari takachoboka apa tiri kuenda kure kasi tosvika upenya una chinonzi takanonoka munhu wese abu kunotinopanana mukana paye tozongoti zvakwana vakunakisa vacho mustadium yamuya chitanga ichikhonangale chitanga ikokora idzi mawanaya tana chepindirwa nemauto mafambi vemadeko ava haalamboloko chinzwa kuno tinopanana mukana paye tinozongoti zvakwana rambotosiya katozoti muchafona vane saboteji handitika mavaona vane kamwe kakujuta nekufuta mauto ndouya kandobva ndaipeta nodzikonangale hamusi kundigeta ndingori musoja chandasiya kaibareta mai wangu zvekubva wandituka kasi ukuti ndogumbuka kana kudzova kwawaita handimbovhunduka handina kudya mhuka asi ndongojamuka 18 ndoimhanya vachiti ndobheuka mavaswa kutogara kamiting katumwa nazikuda kundidya kuti mugodzadzikisa gaswa tawanda libhati yana kureswa ingava mhosva vaindipeswa ndiri wengoma kwete jiti gangsta rishaye tactic inzwa ndichigarira chibhiti usabhaizwe nesimari yavo ndeyeplastiki handisi pamadhama nemaskiti ndingoriwe zvimaheartbeat ngoma ndorova kupfuura heartbeat handife ndakakabira defeat ndoda cvit kunotova mr sestop sign kuri kuma9 ndorudunura twaini handise mapunchline angu madeadline ndobatika front page kuitange headline dancehall killing machine ndaita meda wehona cry
Extra bad. Yo, blue eyes, big up. Tempoman, ndomirira vanhu ndomirira people. Inini ndovhura muromo unge hipo. Handimbodhuma zvemangoma ichichipo. Kana ndadhama ndoti handipo. Bata tana. Khonangale. Ndokuda 8 lines kwa uri. Ndoda 8 lines kuna Libho. Ndoda 8 lines kwa uri. Ndoda 8 lines kuna Libho. 2-2. Ndikuona kuti mudomborovana ndichibva ipapo mira Jahnoz ndichipedza ipapo ka ndobva ndakupa wako ndakuda kumbopanana todoti patangogara tapedza nyaya rovana 2-2 apo Jahnoz ari kutodawo handei tanga Libho handei mombopisana ya Libho tonduwari zvichaita sebo itsatcom singi chinzwa kwaiita ichi nekuti chakanaka kwainawo bika ichi chikuda chakalaka Harare Gaborone tinokunda nengoni Cape Town to Zambia ndikabhiga Lusaka no replacement inatural resource tarira uone ndodiwa nemabhosi kubata mbiringwa kusvika vela bhusi vakuda ngoma dziri healthy kunge juicy chinzwa Libho mbomira kurasa nyaya mauto apinda mfana uno tikokashaya 90 minutes ngoma ndichidzidhaya ndine chibhorani chengoma inini ndinodhaya chipotani chemangoma unopatorerwa tumangoma twekushaya twekunyorerwa mauto ndinenge ndapindira ndizvo zvanoitanga Libho ndondiwari zvichaita stepo .com chinzwa ndikati ndizvo zvaanoita akaruwa mbanje shamwari dzake anovharira panze ungaiti shamwari here ine shanje anogona kungokutema nezhanje please musamupe mutoriro anoona mbari fanika budiriro nerekeni anoda kurova kanhiyoyu akuona kumatapi kunge kufiyo muchidyi kwamutatu tose madzibaba havarowe mbanje kana wadhakwa zviratidzire panze Khonangale imi zvamanjimanje kwanokudhanzi hakusi kuda zvemazhanje muri kuimba tumangoma twemutoriro kwamunosimbisana kwenyu kudariro Khonangale hondo neni mariro Khonangale ndochikora mapapiro mbucha kunge mchaina wangu wandikunyebere handikuwaina saka ndinokusaina ndigokulaina kubhiliro kuna bosi kangara ini ndichiramba kusakara mabara anoita kuti papara mafanzi ndokubva vachimofaya mapula ndikasamofala kugeto vanokomblaya Khonangale anokongwaya itsatcom vane nhamo vanokuteerera vanosimbisa dzako dzebherera kuno unotamba neriya ndine hondo hobaiwe Jahnoz 1-on-1 Khonangale 8 lines katu right tumboenda nacho ande itanga Jahnoz man careful extra bad aburu remangoma nasi really dance thing we are doing now. Big up Godfather Tempo man. Watch channel, tell them fi no say me a better than the rest of them. If it's a war, bring it. Me not afraid of them, a be bully them, a go get it, a go run pan them. This a no joke, me no play. Me go made of them, me pull up the 50 caliber. Not a run up in at all like it is a motor car. You did the link, you my business say that a man a viper. Kill your party face, all a friend, all a driver. Joma dzavo dzekunyepa hadzibviri kunge moto wemapepa kuti vanondimisa vari kunyepa vafuka inini manje ndichatopa inini ndiri mundewere kunge kabuko pandasvika fantani atotanga mabiko Tempoman ndiri icon ndopidigura dance improper fraction mentally physically spiritually lyrically fit and me no accept defeat extra bad them a put pan repeat informer and two-faced them get delete me but alone me no afraid and on me in my own me kill them fi phone Leko YouTube style the done informer them run when the fire up to the time so me kill them with style I'm up to the time so me kill them with style kill them but vanhu vanosheka ngoma dzenyu dzejoma munadzizonzwika but dai madziimbira iko kuJamaica munopa stage munoshayika munova noda shona kana ndelele umchita lovele ungamdelele ibizo lami Khonangale ndikaimba Jahnoz mira Jahnoz why say me father matoro ya tutu pezera na Libho mawa tutu ande na Libho and what would I present our Jahnoz
vakomana vacho vari kutoda ondiwari zvichaita stepo afarisa mufana uyu sing kujobheki zvagara ndofambira mutara petersburg liita ndakamutsara anakhonangale musavasiye vachisvava ndenge ndakamuka asati vandiziva vanowanza ruchiva ndovanyudza mudziva ndovateya seriva ndovabata sembeva vana vechirungu ndogona kungosing ndikamaiba mudiki wangu sasa shona kwete kusasa greek medzisiro yadzotema musoro nebrick wangafananidze foshoro nepiki when we walk take a pic but we are bad Peter kunge John Wick like flu man sick ndova misa one day chichikura isu chainzi adya sadzo wese anosuka mugoti discipline nditori nayo zvekuti mangoma ari kubhoneti nekubhuti saeuda john ndiri kufamba nefuti yona yeumeti hazi maputi varungu vakuvhunza which kind of that youth zimdanzo majuti ndiri pahiti usingarwadziwe ingwe isaripiti kama king but havana throne vodze vambomire ngavaite hold on ndinobudira pazimba ndananga jomton vachatondisaluta ndimabowdon gonshatafi ring like phone ndizere nemamelodi unge saxophone mwana 5 star like pentagon ndovadyira bonzo ndovadyira skeleton tell him never size up come here rise up tell him never size up chiviratana iwe Khonangale kuita kuvaviwa uri kuda kunzwa kupinda Libho ari kuti ndikuda kupinda akomana aiwa akativirira ipapo tosangana Zimbabwe munomumane moto muromo akomana kuda kubva ungopedzerana ona Libho zviri kuitika tine skiri yatakutanga inonzi bhuru remangoma amana April imomomo saka tinenge chingodaidza machallenji ari kunzoko chingopedzerana because iskiri yekunakidza nekusumudza mai mangoma haisi personal ikaikuti tozonzwa kuti akomana vachawirira nekunzoko strictly musically lyrically no physically Zimbabwe chibondudze kuti aenda nechino hachasina Zimbabwe ngavaenderere akomana ngowapa sisina akomana final lip aiwa ndokodaidza Blois nesuwa nenguva Blois chingoya 2 minutes chete wefana wami mawana aya Blois nhasi ndowandivigara mabhiza anopisa aya because vari pahasha zvakamira sei tauyazorichinja game right uri kuona king manangosarwa ne2 minutes but nangoti mungondisimbisa ukuthi chekutanga chandotanga kubvunza ndechekuti sound yedu yakamira sei sound lighting nestage kana tokutaura nyaya yekuti game changer alright taikumbira vaya vanorwara nemwoyo vaya vateerere mangoma vari nechekusenjembaro vozuka vachirwara nemwoyo sound mahwani baba warakopa zvimwiwa nezvekudyira ese zvakarongeka munongodzana kuti handei chete iwe nemiromo yenyu nge muri kuenda kukwaya zvenyu zvamuri kuda zvirimwe mukati ndakaona this time hamuna kuisa maartist akawanda makada kuti munhu awane nguva yekupefomere makaita sei because ndaona kuti pakatorwa shasha bva dzaiswa pai pane chiri kuzonetsa chekuti kuseni mumarokesheni mune mnyedza uye haana kuzonyatsowana nguva right saka nyama yakanaka ikaiswa musherufu baba inongoti warega kuti aiwa iyi ndo yatiri kutsvagei dhanzi riri kutanga nenguva dhanzi redu iri masikati natikori kuti tatovhura magedhi kudhara munhu anogona kutenga tiketi omboenda here makuseni unouya utotenga tiketi rako tombobaya padhini unorefresha ako hakuna timu inozoita matiketi ekunyepa here ukaona kugadzira redu tiketi riri rekunyepa kana kudenga wakupi mahwani ubati handidika saka next week ukunivigira imwe timu here tinoona sekudaro tombofunga tichaita kuti vakuru vacho vambouya handidika because ndikuona kuti timu yangu nhasi yanakirwa ikati iri dhanzi ngarirambe vakomana ngavaramba vachirovana ndiri kubvudza kuti aenda nechinu ndiani munhu wese ari kungonzi aenda nechinu pakaipa baba aiwa kingman tinokutendai tikaenda pasocial media tine page yatinogona kuwana information here kana achida kuona mafambiro ari kuita chinhu ndizvozvo chaizvo mukangoenda papeji rakanzi Cheapers Promotions munowana maupdates ese ipapo amuri kuda nezvamunoshuvira kuziva nezvamurida kubvunza zvese munobatsirwa papo handidika aiwa kingman maita basa tokumirira futi next week aiwa tinotenda baba tatongoziva kuti isusu hatina chadaidza takombomirira kuti imimi next week motivigira imwe timu inotapira setimu yamayanayo nhasi
aiwa ava vari kutapira kune vari kutotapirisa vacho anirika umotivigira king man tinokutenda ine kuuya kwamaita sei kwamoya nguva ndo yangotisiya zvanhasi aiwa ina kuti siya tichinayo hedu toibata next week toibata next week ka ndizvozvo mama thank you so much team yangu takuda kupinda muchifu kamunozoti nobva tangopinda muchifu izvozvi maiziya it's all about God for the temple man alongside selector Tana man DJ